waita. Pesano vama jokes ari muchechi wewe shari. Ndimi totano. Passion. Kana ona nemezuwa so. Ndakana ngamona nemezuwa. Ndakana Tizwezia. Apana team yebhora abafashi pangu. Ndadzogeta. Vauya ka. Sani ndakatongogara uchi. Kusaid ndefara bhora. Ndonobhora mso. Team yebhora. Kagara vepinza ati yebhora ichini. Haina ndotanga kupisa ngachangotanga ungoto mkonyo imwe. Bese. Ipapo ndanyaso mutariza soka. Ndanyaso kuti mfesi yani gift ranaro. Bese. The prophet. Vatoburitsa ka 100 green. But ka 100 green yanyo maburitsirwa kakaitwa mudhara ka. Zekunze ndone. Where's later on, is it last year ka. Ndopenda so Yesu uona. Unapata na magoli mangani? Unapata na magoli mangani? Mfano wewe. Chigati wewe iwe chigati in age yako yo. Age yako yo. Une over 10 million account. Chinoitika re. Chokupfidza kare. Chokupfidza. Blessing ndara. Ringari blessing na bhoku na Mwari ro. But wari abuse manje kona chi. Para chinhu vanenge vachibuilda waize chazokubackfire kumberi uku. Zveiti kona nji mfesi anotamba nezita raMwari. Ini last year pandakazomuda mfesi ndiye mfesi akamboya kuti kuri kuenda chidoneta masini yengiringa yebhora ka. Mfesi ari kupisa uku. Ndakatonakira nichiti mfesi ndomuziyo. Waize indakanakirwa ni like ni munhu kana ndotanga kuti waize ndichinakirwa ndotanga kugadzira ma videos to passion chiti ntonakirwa webe. Ine chinakirwa kana toita cheza abo. Kazinda kangwara waize. Ndakana kuti mfesi ane crowd ka rakawanda. Waize kana tida kujambira over crowd zvake then vanhu vake vakutoyo kuzondifollowa weni waize ndakutoona mafans ndakati saka bo ndakatanga kuti abuse kuti togadzira kuti ma videos kwa passion ndi machichichi waize bo ndobona kazoti mfesi uyu boere yaringa chitei because ini ndiri mnano tipisa waize ndinonamata cha waize ndonamata Mwari kwete ndonamata zvemafanizi like ndonamata zvekuti ndonamata zvaizvozvo waize ndopenda kazonoti akurasika pane bakurasika waize bose vamwe vanozonyanya kupinda deep bo majokes akanonakidza chi zvese zvinonakidza chi but pane paanozonopinda deep uona yo ungodipisa zvirizvo wazvisere uona even but inini kona chi pane kanga level kanako ngake kuti levels ini kanishita newa ndiri kusvika kanishita newa chizvozvo inini ndiri seven like ngodoti treat mwe kuti ndiri tsaga ndisikuzive kuti waize because mudhara kwana mavhenzi izvozvo munhu brand mudhara nichigaya musini waize reimboteera ndimbokuudza nezvemfesi we muna mfesi we haadi izvozvo zvekunzi usvika utonzi wasvika one ana zvinhu zvake waiziva but ini ndamubvunza ndati ona chamama ndiwangu zvekudaro chamama ona uzi akanditora akanditi chii akanditora inini akandiradza akanditi levels yapanapa ona ona inini ka ndonamata Mwari zvekuda zvecheizvochiwa zvangu ndi prophet wanziza but inini uda tirarame life yetu takawanda tisingafari sei zvoitwa nemaprofeti mamwe ese ndozvakanyorwa mubhaibheri atamukuru ane mukuru anamudzika nebhaibheri deep anamudzika nebhaibheri deep ndobanditi yakuno ukunzisa ndobanditi yakuno ukunzwa here mbandilogera pakombiyuta pake unzisa mandilogera pakombiyuta pake mbandiratidza akaunti yake uzandawana mari inini zvokuona zvamundega zvokuona inini 12 something million achititi one account ndambokigira account yangu ndikagadzira inini wezi ndambokigira account yangu ine 20 million mangwana ndochaiona ndakuratidza account yangu ndikagadzira aiwa ine chotenga irairei ine chitenga mari inzo aiwa ora injososo imari nechitenga kare ndonongevhura ndonongoedza tamuzvozvo ndida kuedza pepo yangu ona chinini cha ndona chi pepo yangu izvo zvine $0 ndoiedita palive pesa 20 million
izvezvi ndokuti iwo vana kuti nyedera mari walefuziyafana kuita nemara vachitadza mafigures avatsagane mari wewe ndakuudza bvunza inini auya rei akaunti yangu izvezvo ndakachii